ndonzi Dillan Murwira, ndine 16 years, ndogara kuChitungwiza, kuUnity M, ndotambira Team Expandables. Ndakasiyiwa namuhomuzi ndine gore ne 6, mudhara wakaendawo kuJosa, mbanasara ndichengetwa naGogo. Pari zvino Gogo arikurwara neBP, rwoko rwavo rwakatostroke. Chinondirwadza ndofunga kuti kurwara kwaGogo ndini ndakakonzera, because zvandaita nguva yemadrugs aanga ari mawani. Inini kuchikoro ndakaenda ndakagumira form 3. Vandakazodzingwa pachikoro pandaidzidza nekuti ndandakurwa mutoriro mbanje mana yandangotora ini madrugs neshamwari tichiti kutorowa but pasina ndakazodedzwa kuma dance Team Expandables. Ndopandikatanga kutoona kuti madrugs ankwanisa kutosika. Kuchikoro ndada kudzokera but vanhu vekumba vanenge vakuramba kuti ndawakataka kudzoserawo chikoro ndotanga kuita futi zvemadrugs but ini zvemadrugs anchaita. Chikoro ndowanda kutodzokera anzi vari but vanenge vachitoka time some kana. Asi kumba hazo zvakatongooma zvotongoita zvekubatanidzira batanidzira but kuchikoro ndada kudzokera. Gogo zvinotombovaremerawo because ivo vane vana vavo plus nevamwe vazukuru vatinotogarawo navo. Saka pamwe pacho vanotombobatanidzawo kuti zvinhu zvinyatsobhalansawo kuti vaone kuti ndadyei ndapfekei. So far chinja ndakutemba madhanzi. Chikora hacho toende edu but zvechikora hazvizi mandiri. Chipo changu ndechemadhanzi. Tanga ndodo kwanisa kutendawo Team Expandables ndoyakaita kuti ndisiye madrugs. Asi chishuwo changu ndechekuti ndingonyorawo form 4. earGROUND. Keep your ears on the ground.